vaizvishi ndichinamata ndakapfugama ndikanamata vapedza kunamata vakandiburisa zvikanzi iwe wanga uchitaura nani ndikati handizivi zvikanzi nemunhu wanga uchitaura naye asi unofamba naye ndikati hongu zvikanzi ndiani ndikati mutumwa waMwari zvikanzi wamuona ndikati hongu vakabva vanditi hatina chekuita newe uda uende unotaura nemurungu wako kumba akanditi murungu uya zvikanzi iwe unoshamisa ndanga ndakupamira mhosva unoziva here kuti bhaibheri mune mazwa akanyorwa akanzi usadzosere chakaipa nechakaipa usazondidzosera zvandakuitira shandako wakasununguka ndikati kwete nguva yakwana chisara zvako nebasa rako ndakabuda saka ndamuswa ndakasvika pabhana wandiri kutaura kuti ndakawana mutumwa Ernest Paul Mwasha weAfrica akatumwa kuzozorodza vanotenda nguva ino yekupedzisira ndakafara ndikati vakadzimi murume uyo anoonekwa kupi zvikanzi mhai musatambudzike tiri kuenda kunonzi kwamudzimu rema ikoko kune gumano uchanomuona hama dzangu ndakasvika pandakati vamutumwa hana yangu yakarova ndikati saka chachii ndiye munhu wandaiona here ndiye munhu akandisunungura saka nazvino ndinotenda kuna Mwari akatuma mutumwa wake nekuti pese pandaishungurudzwa neuipi hwepasi pano mutumwa waMwari auya kuzondizivisa kana kuti kuzondinunura musiyoenda muona pamudzimu rema hana yangu yakarova pandakanana nzipupura ndakaona gore richidonha rakadonhera pamberi pangu pagore rimwe zvakare rikadonha hana yangu ikarova ndakabva ndanzi imamai misudurukai ndakati uyu murume andingaona zviri muhana mangu ndakabva ndanogara pasi saka vanhu vaMwari zvikuru sei vari kunamata muno mupostori yeAfrica yakatumirwa mutumwa waMwari musanamate muchifananidzira namatani nemwoyo unoakanunura chitemo changu chandava nacho pamberi pemutumwa wandakatarisana naye ndechekuti ndinoda kushanda nekuti ndiye akandiudza kuti dzokera kumwana uyu murume wako ndiye wakuenda akaenda saka ndinokumbira kuti ndiwane basa rinogara ndigone kuriritira mhuri yandakapiwa naMwari ndinovimba newe mutumwa ndisunungure chekurava pamberi paMwari chekutanga ndokumbira Mwari kuti andiregere neni nacho chekurava pamberi paMwari chekutanga ndokumbira kuti Mwari andiregerere kutadza nekudarika kwangu pamberi posori ndotadzira Mwari nekutuka ndotadzira Mwari nekuchiva vakomana ndozvandokumbira pamberi paMwari kuti andiregerere zvikuru sei ndokumbira kuti Mwari andiregerere pachivi chekunyepa chekureva nhema ndotadzira Mwari nekureva nhema ndichizoda kupupurira murando waMwari Pauro Mwazha weAfrica pabasa guru raari kubata mazuva nekupedzisira inini ndoda kutenda murando waMwari Pauro Mwazha weAfrica naMwari naJesu akamutuma nekuti ini ndakazorodzwa ini ndakanga ndiri musatanisi ndakanga ndiri nekuti ini ndanga ndiri musatanisi ndichigara munzvimbo yeHoward ndakapinda musatanism ndiri grade 6 iko zvino ndava form 2 ndakapinda musatanism ndiri grade 6 chakaitika zvakaitika sekudai ndakanga ndine shamwari yangu yandaitamba naye yainzi Lorraine zvino tiri kuchikoro ainditi imbai iwo unonamata chechipi ndikati ndonamata chechi Salvation ndaipinda Salvation Army zvanzvoniri mbai ndine zvishoma shoma zvandoda kuzotaura newe saka akanditi kuti ndizokuudza zvose zvinoitika mukati mekurarama kweupenyu hwangu unofanira kuita tanga waita seni pane zvinhu zvisipo zvinofanira kunge zvaiswa pauriwe kuti ndizokuudza zvandiri saka zvadaro apedza kundiudza izvozvo manheru acho ndakaenda kumba ndikanorara ndakarara kudaro ndakarota ndichizotorwa nemwe mukadzi uyu pamararamiro angu nekufamba kwangu kwose handisati ndamboona mukadzi ane runako rwakadaro
saka mukadzi yakasvika akanditora asi bvudzi rake musoro make ranga rakaita regold. Saka mukadzi uyu akazonitora akapfeka zveblack but kuno kwake kwaitange kwehoyo kutangira muchiuno zvichidzika achitange hoyo. Saka akanditora zvakadaro tikabva taenda akabva anditora tataenda kusea ndopa takabva tatanga kubhuruka tichienda naye. Saka tasvika pamvura ndakamuti handikwanisi kubata mvura nekuti ndoti ndikasvika pamvura ndinonzwa dzungu. Saka ndakamuti handikwanisi kusvika mumvura umu zvikanzi aiwo tamboneseka nekuti mvura iyi haisi yakuguma. Saka zvakadaro mukadzi uya akafuridza pamvura paipai ndobva aita masaini matatu. Yekutanga akaita yakadai so, yechi2 ndobva aita yakadai so, yechi3 ndobva adai so paziso rake. Saka ndobva apindwa tapinda mumvura muyemwe takadzika papatori nemasteps ataidzika nawo tichipinda mvura kudaro takadzika tobva tapinda ndobva ndasvika muyemwe zvikanzi imwa dhingi iri ndobva vandipa dhingi asi dhingi iri ranga riri redi. Chakaita kuti ndisanwe dhingi iri ndechekuti dhingi iri handisana ndambona dhingi iri mumakorero akadaro nekuti ranga rakaita kakukura kunge derere zvikanzi imwa dhingi iroro ndikati haina handisi kuda ndobva vandipa cream soda ndobva vandipa dhingi recream soda zvikanzi imwa ndikati handikwanise kumwa dhingi ramuri kuti ndimwe zvikanzi kana uraiti usingakwanise kumwa dhingi iroro chiregedza gara ipapo ndobva ndagara ndobva apinda ndobva anotora chinhu chinenge chimaiti maka chekunyoresa ndobva asvika ndobva anditi yogare pacheya ndakagariswa inini yanga inenge inogarwa nemadzimambo yekuti inenge yakashongedzwa pamusoro ndozvayanga yakaita cheya iyoyo but yanga ine musoro unenge musoro wemunhu mune mazino marefu aipesana kudai asi parurimi pacho ndopaibuda neropa ndopaibuda nedhingi racho raida kundipa iroro. Saka ndopa akabva atora chinenge chimaiti maka saka auya kwandiri kudaro akatanga kundinyora 666 pamhanza pangu kana pachindinyora 666 asi chinhu chaindinyoresa ini kuchitarisa kwacho handina kuona kunge maiti maka ndaiona kunge chigumwe chemunhu nekuti paaindinyora kudai paisara pakaita red seropa. Saka ndopa akabva anditi zvoni wakukwanisa here kumwa dhingi ndikati pari zvino ndine nyota but dhingi handisi kukwanisa kumwa zvikanzi zvoni alright ndobva anditora ndobva andiendesera paroom so ndobva asvika ndobva andinyora futi koti panapa ndobva andinyora koti paruoko rwangu panapa. Saka andinyora kudaro ndakabva ndadzokera zvikanzi wati une nyota ndikati hongu ndokubva vauya nedhingi ravakauya naro iroro ranga risina kunyanyisa kutoresa senge zvanga rakaita rimwe ravakatanga kundipa rekutanga ndobva vanditi imwa dhingi ndobva ndatora dhingi rere ndobva ndamwa ndobva zvanzoni ya chisununguka ezvino zvafanana nesu chisununguka akoenda ndobva ndakabva ndaenda paipai mangwana ndava kuchikoro zvikanzi nemusikana anonzi Lorraine limbai ndakukwanisa kukuzivisa zvandiri ndikati ndiudze chiiko chauri nhai Lorraine zvikanzi zvawakaita nezuro manheru wakagona kana usati wambogona mukati mekurarama kweupenyu hwako. Ndikati uinini kunditi ndakagona chii chakaitika zvikanzoni iwe une hope dzawakarota but hazvina kuitika but iwe chaunofanira kuziva ndechekuti kungozvitaura chete uri kusiya nyika manje. Saka nekudaro ini ndakabva ndazvichengeta secret mukati memwoyo wangu zvokuti amai vangu inini nemhuri yangu yese hapana chavaiziva kuti ndinorarama sei mukati meupenyu hwangu. Chinhu chikuru chakanyanyoita kuti ndipinde musatanism yanga iri nyaya yekuchiva mapfekero zvikuru sei nekuchiva manakiro akaita vanhu. Ndo chinhu chikuru chakanyanyoita kuti ndipinde musatanism nekuti inini pandaigara namai vangu vaita basa rekutengesa pamusika saka vanga vasingakwanisa kunditengera zvose zvandoshuwira. Saka zvakadaro vandakazopinda musatanism ndanga ndakupfeka hembe dzanga dzakanaka dzokuti ndaiti ndikapfuura nepamberi pavarume vevanhu vese vaisara vachindicheuka kazhinji kacho ndaiti ndikapfuura nepavarume vevanhu vainditeera vese. Saka zvadaro ndapinda musatanism manheru acho akabva anditi zvoni imbai ndiri kuzokutora kumba kwenyu ndikati uri kuzonditora kumba kwedu nguva zvikanzi ndoya manheru ndikati ko mama wangu vanenge vachiti chii zvikanzi mama wako havangofa wakazviziva ndikati ho saka unouya uchinditora nekuti handaa kutoita kunge munhu anga achinzwisisa kuti ndatoo musatanism. Saka zvadaro ndakararama ndiri musatanisi kudaro ndichimwa ropa revanhu tichikonzeresa maaccidents chimwa ropa revanhu chiti nguva zhinji
mafotos andaitorwa inini dzimwe nguva ndaitorwa dzine mnyanga saka taiti kana takuenda kusiikoko tandine magemenzi edu ataipfeka magemenzi aya rinenge ichange fuko but rinenge richangira musoro muno murine zvimnyanga muno panapa pakanzi 666 nepanapa pachiindiketa kuti uri musatanist saka zvakadaro maipinda musimu yemwe mosvika maiti kana uchitanga udaita musatanist unopiwa punishment yaunopiwa ndeyekuti kana tichinamata semanamatiro atiri kuita kudai munhu akangodzokera kumashure masatanist akakutora vanoenda newe vachiti kunamata kwese kwawaita waiti tichisikei satani saka izvinozi tinofanira kuti tikupe punishment yaunopiwa ndeyekurohwa unorohwa zvekuti dzimwe nguva unotombosvika pakurwara saka zvakadaro ndakararama ndiri musatanisi ndichigara munzvimbo yehawati ndichita mabasa euipi ndichigara munzvimbo yehawati ndaform 1 ndopandakafonerwa mama vangu ndopakafonera mai vangu tete vangu maiziki vandogara navo pari zvino kumvuru ndopavakafonerwa zvikanzi idha ari kunetsa kunoka mukwanise kungomutorawo here nekuti kwese kwandaigara ndaiti ndikasvika ikoko ndaitoona kuti ndasiya ndambodanana nemurume wemunhu wandaigara naye saka zvadaro vanhu vazhinji nehama dzangu zhinji dzese dzakandiramba vakati hatichada kugara nemunhu akadai saka inini nekudaro ndo chinhu chikuru chandandakapindira musatanism chekuti ndizokwanisa kuti kana ndavekwa nehama dzangu ndizokwanisa kuenda ndichinovauraya saka zvadaro ndakazoti amai vangu vafonera tete vangu ndobva vati ngauye kuno kumvurwi ndigare naye saka kuuya kwandakaita kuno kumvurwi ndakauya gore pandapira ndakaita mumvurwi ndakauya gore rakapera ndakauya pano pachirayiro ndopandakatendeukira asi ndatendeukira pano pachirayiro handina kunge ndiri ini ndakatendeuka ba ini ndandisipo pakatendeuka chidhimoni chakauya chikatendeuka pano ini ndandisipo makabata musoro but zvikuru sei kana muchitendeutsa dhimoni makaribata musoro dhimoni rinoita kunonzi kutensa kana uchirinamatira zvokuti unokwanisa kurinamatira harimbotsva kana uri munhu asina mwari zvikuru sei kana uchinamatira mweyetsvina unofanira kunge une simba zvokuti kana uchinamatira mweyetsvina hapana chainokwanisa kuita kana uchinamatira mweyetsvina unofanira kunzwa kuti mwoyo wangu panapa uri kuna mwari kwete kunamatira mweyetsvina usina mwari zvino ndagara mubvurwi natete vangu ndakagara navo ndakauya pamuna ndiri form 1 2011 asi yange iri third term yandakatanga kugara natete vangu ndichigara navo kumvurwi asi chokwadi chiripo mukati mekurarama kweupenyu hwangu ndechekuti ini ndakatanga kugara natete vangu inini limbai mutuvha ndakatanga kugara natete vangu timu inoi ndopandakatanga kugara natete vangu pese apa ndatisingagari natete vangu tete vangu vaigara nedhimoni mumba zvekuti nguva zhinji vaigona kuti vachinamata taikwanisa kupinda mbama vainamatira taitoti tipinde mbama tainamatira ndechekuti kana vanhu vachinamata vanenge vasina simba rekunamata uye vanenge vachinamata vakaneta nguva zhinji vamwe vanamatira zvechirangu saka pakaita munhu wani anenge akaneta vamwe vese musina simba mukakwanisa kutamusumudzira munhu iyeye mweyetsvina inokwanisa kupinda mamune muchinamatira uye inokwanisa kunzwa zvamune muchitaura saka ndagara kudaro ndakazoti ndakarwara mushure mekunge ndataura neshamwari yangu tiri kuchikoro ndafarisa ndikabva ndasvika pabuda kumudza kuti inini ndiri musatanist saka zvadaro ndakabva ndabatwa shaya ndorataka kutadza kutaura saka ndokurwara kwandakaita ndinenge ndakarwara zvemazuva 5 ndichirwara ndisingagone kutaura saka zvadaro pandakatanga kusagona kutaura takarara tichinamata usiku hwese ipapo ndanga ndamo mumba but tainamata usiku hwese takarara tichinamata vachindinamatira kuti nditaure saka ndataura kudaro ndopandakabva ndaziva kuti muranda wamwari pauro mazvaafrica akatumwa zvechokwadi mumazuva ekupedzisira nekuti ini ndanga ndisingafungire kuti ndichasvikawo pakuzotaura ndanga ndakutoti ndichafa ndakadaro ndisingatauri uyezve ndaremadzwa nemasatanisi saka zvadaro ndaona kuti muranda wamwari pauro mazvaafrica akatumwa kumazuva ekupedzisira ndakatanga kusanangurira tete vangu asi mukutaura kwandaita uku ndakati ndatauranga kutaura kudaro pandakazoti ndivaudze kuti ndozvaitika mukati mekurarama kweupenyu hwangu ndakati ndichivaudza nyaya yacho ndobva ndatanga kubatwa zvakare shaya
saka ini ndanga ndakadzidziswa nemwemparidzi ainzi mparidzi zvevanhu wekukerekwe kwedu ndiye akandiudza kuti kana wakusataura nokuti nemusara Jesu akatuma Pauro mwazvo Afrika. Saka ipapo ndopa ndakabva ndatanga kutaura nemusara Jesu akatuma Pauro mwazvo Afrika. Ndikabva ndatanga kuvatsanangura zvakaitika mukati mekurarama kweupenyu hwangu. Asi ndiri musatanisi kudaro chinhu chikuru changa chiri pandiri uye chaindinetsa misi yose yeupenyu hwangu yange iri nyaya yemadhimoni oupombwe. Ndo chikuru changa chiri pandiri. Madhimoni oupombwe ndo anda ndakapiwa zvikuru sei kuti pese pandinofamba varume vanhu vaindichiva. Saka ndo zvandokumbirawo pamberi paJehovha Mwari kuti Mwari andinzwirewo ngoni. Handichafa ndakada kudzokera kuita musatanisi nekuti panguva dzino masatanisi acho vari kuuya kwandiri vachindinetsa vaida kundiuraya. Saka ndokumbirawo pamberi pemuranda wake Pauro mwazvo Afrika kuti Mwari andinzwire ngoni. Saka ndokumbirawo pamberi pouso hwake. Saka ndokumbira kuti Mwari andinzwirewo nyasha kuyera kwake kuburukirawo pandiri kuti pavanondiona masatanisi vaone muranda waMwari Pauro mwazvo Afrika achipenya. Ndozvandokumbira pamberi pouso hwake kuti Jehovha Mwari andinzwirewo ngoni kuti zvandaive kare nditendeuke kubva mukutadza kwangu kwose kwandaiita. Ndozvandokumbirawo pamberi paJehovha Mwari zvikuru sei madhimoni oupombwe asati apera mandiri. Ndokumbira Mwari kuti andinzwirewo tsitsi yekuti nanhasi dzimwe nguva ndikafamba pese pandofamba varume vanhu vanonjeuka zvikuru sei vachindichiva. Ndozvandokumbirawo pamberi pauso hwaMwari kuti Mwari andinzwirewo tsitsi dzaJehovha. Unotiza noupenyu hwako handitizai noupenyu hwenyu upombwe nokunamata zvanaidzo ndiwo zvakaipa zvikuru zviviri izvozvo ndo zvaparadza nyika izvozvo. Zvino unorara nezita Jesu wakatuma Pauro mwazvo wako unopera saizvo wazvinzwa. Uye zvino Mwari ari pano, Jesu ari pano, unoita zvakanaka. Kana zvaita zvakanaka utenda pakereke pako wazvinzwa.